Kulienti uri sei zvako uri sei mningini? Inini ndiri bo. Handina audio yakareba nhasi, handitomborina kana yakareba. Ndinowanzotaura maaudios marefu. Handina yakareba. Asi ndiri kukumbirawo uzivise vanhu, hama dzangu maZimbabweans, kuti hakuna demonstration iriko. Kana paine vanoda kuzoita havo demonstration, ngavasazoisa zita raComrade Bombshell Rune Sugeza, votaura vakazvimiririra vachizotaura kuti vakuru vavo ndianani wavari kufamba nawo. Chero paine vamwe vataimbofamba navo muchiziva takabatana tichitodzivirirana nekuprotektana tichimirirana murevolution, pakuzoya kwavo manje vachizotaura zvedemonstration inenge ichikonzeresa mitauro kune mamwe mamembers erevolution, ibva imaziva kuti haina kunyatsokupedza kurongwa ikabvumiranwa demonstration iyoyo. Saka chinhu chinenge chiri premature hachiteerwe, nekuti munogona kuzopedzesera machiluza. Ini ndiri kuti demonstration iyi haiko. Tichaona kuti varoda kuita demonstration yacho ndevapi. Vachazoti takanga takatungamirirwa nani, uye zvavaroda kuachiva zvacho zvii. Chokwadi chinongozvibuditsa pachena. Chokwadi chinonzi chokwadi, vana veZimbabwe vanofanirwa kuti vanzwisise zvachinouya chakaita. Kozoya chokwadi chemanyepo kuti chinouya chakaita sei. Kana muchirangarira demonstration ya 31 March, kana Comrade Bombshell Rune Sugeza vakatouya vakatoitaura, vakatoikonfemawo. Asi iyo iri kutaurwa yatiri kungonzwa iyi, dheti racho parasvika manje, kune vana veZimbabwe vakachenjera vanofanirwa kungwara, vanofanirwa kunyumwawo. Mangwana vasazotaura zvakasiyana siyana muzita raComrade Bombshell Rune Sugeza. Tine nyaya yatiri kufesana nayo izvozvi yevanhu vari kuzviimposta murevolution, kuti paite chimwe chikwata chinenge chichifungidzira kuti chichiri kufambidzana nerevolution imwe chete iyo ine mawo veterans ari kutungamirira. Nyaya yandakataura inini, ndakataura ndichiti chenjerai nekuti kune vanhu vari kuda kudivhaidha vanhu vari mugeza revolution nepakati. Saka iyoyi ndiyo imwe nzira yekudivhaidwa kwenyu nepakati, and muchidivhaidwa nemamwe mazita amakambosenza nawo murevolution. Inini ndakataura ndikati mukaona munhu kana kunzwa munhu achitaura achiti now I have nothing to do with Comrade Nyoka Yemabhunu, ibvai matomubvisa murevolution, hamusi kufamba naye munhu iyeye. Hakuna geza revolution inofamba pasina zita raComrade Nyoka Yemabhunu, musanyeberwe. Mukaona munhu atotanga kutomisa zita raComrade Nyoka Yemabhunu, imimi siyanai naye kana muchida kuramba muchifamba naComrade Bombshell Rune Sugeza, unless kana muchinge mava kuda kuti mudivhaidhane
iyo division yatakambopwanya kumashure uku tichiti ngatisiyanei nemadivisions, because divided we fall, united we rise. Takatombozvitaura izvi, ende handisi rini ndakataura zvinhu izvozvi pekutanga. Zvakatanga kutaurwa naComrade Nyoka Yemabhunu, zvakatanga zvatotaurwa naComrade Bombshell Runesi kunzi mukaita zvinhu kana kuda kurwira nyika yenyu imi makaparadzana paradzana, hamubudirire, munodonha, munowira pasi. Saka batanai vana veZimbabwe. Saka ndiri kukumbirisa zvakanyanya kuti muzive imimi kuti kana maakuzopinda mumastreet, maakupinda mumastreets muchiratidza kuti maakutodivhaidha, maakutobuda murevolution seimwe division yaakutobuda murevolution. Zvinenge zvaakutoreva kuti maakutodzosera system yakaitwa muopposition party naChavangu. Saka vamunenge muchitoterawo ndo vana Chavangu vanenge vapinda murevolution. Saka zvinenge zvichireva kuti imimi vana veZimbabwe kusunungurwa munenge musingade, munenge maakupwanya zvamuri kuvaka mega. Saka mangwana musazochema muchizotaura zita ramudhara muchiti hanzi Comrade Bombshell Runesi, munozofanirwa kuti muzotangira pamazita evanhu vamuri kufamba navo, vamuri kuteera nhasi. Saka tinoda kuti tive clear pakati penyaya iyoyi kuitira mangwana. Mukaona mukapinda munyaya dzenyu, mukaona maakuzonongedzerwa mamwe maleaders amakanga musingazive, vasina kumbobvira vakambogara kana kutombomira padhuze naComrade Bombshell Runesi, even naComrade Nyoka Yemabhunu, maakuzonzaiwa ndo vakuru vatiri kumhanya navo. Musazoti mavara azarevu, nekuti kune mazita atakaita kuti afumurwe pamashure apo nevakomana, kozoita vakomana mazita mamwe avakatofumura vaita mafindings avo, vana Cullen nana DJ Holly vakauya futi vachivhura mamwe acho kuti aiwa neuyu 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 neuyu. Handiti muri kupaona? Vakomana vaya vaitokuudzai direction yerevolution, handitika? Asi nhasi zviri kutondishamisa ndichitoona kuti nyaya yedemonstration iri kuramba ichienderera mberi, zvichiratidza kuti imimi hama dzedu, imimi vakoma vedu nevanengina vedu nehanzvadzi dzedu naana baba vedu naana amai vedu, patova nevamwe vari kuteera vanhu ivavo vamakaudzwa ivavo. Handifunge kuti zvinhu izvozvo zviri kuburitsa picture yakanaka munyika yedu yeZimbabwe. Saka mazvipira here imimi kuti mudestroy revolution muzita revanhu vakambopinda murevolution, kana kuti vamakambonzwa vachitaura parevolution? Imimi muchawana chiiko? Nekuti ivo kana revolution yadivhaidhana, vachahora mari dzavo dzavasingagone kusheya nemi. Asi imimi ndimunenge mashanda, nekuti munenge maratidza kana kuti munenge mafoma group rekuti vanozoenda kuno kusubmita kuvakuru wavo kuti aiwa tine vanhu vatakatora murevolution ava vakawanda zvakadai so. Ivo vobva vapiwa mari dzavo, vobva vadyawo mari dzavo nemhuri dzavo. Saka imimi chenyu chamunenge muchizowana chiiko ipapo? Munodireiko kushandiswa kudaro? Nhai vana veZimbabwe, hama dzangu, handifunge kuti nekuchenjera kwakaita maZimbabweans, nekukomplena kwamaita muchitombotuka isusu kuti taneta nekushandiswa, mungazoda kushandiswa nhasi. Saka ini ndiri kuti kana mada kushandiswa, shandiswa henyu, asi musingazoise zita raComrade Nyoka Yemabhunu, musazoisa zita rangu inini, musaise zita raComrade Bombshell Runesi, musazoisa zita raMudzingwa, muzobvisa zvenyu zita raGeneral Stole avapo panyaya idzodzo. Bvisai zita raTraore, ribvisei ipapo. Handiti muri kuzvinzwa? Musazombotaura nezvaTraore ipapo pakati penyaya dzenyu idzodzo. Musazoisa zita rababa Mapengo mukati menyaya idzodzo. Handiti?
handidi kuti muzosvikira pakuzotidoma kana kuzonomineta mazita andiri kutaura aya nemamwe handisati ndatotaura izvozvi. Ndiri kukumbira kuti mazita iwaya muzoabvisa munyaya idzodzo, and nekufamba kwenguva kana vaakuzodya vachiguta pamari yamunenge mavashandira imimi, munozofanirwa kuziva kuti imimi ndimi makashanda basa iro, muchibvisa futi mazita edu, muchibvisa mazita zita regeza revolution. Ndinotokumbirawo zvangu mongoziva kuti imimi masarudza kutungamirirwa muchigemu chevamwe vanhu vatisingazive kana kuti vamusingazive, mofamba nawo henyu, mofamba zvakanaka, mozoona kwazvinoperera. Handitika nekuti izvozvo zvinenge zvakuratidza kuti vana veZimbabwe varamba kubatsirika, varamba kutakurika. Handifunge kuti kune vanhu vari mugeza revolution chaivo chaivo vanonyatsonzwisisa kwakabva chingungundengu ichi. Pane munhu anogona kuti ti aiwa inini ndaakuteera zvinhu zvisina zita raComrade Bombshell rinesi kugeza kana Comrade Nyoka Yemabhunu mukati. Handifunge, handiti. Inini ndakazvitaura, nhau idzi ndakadzitaura idzi zvese zvisati zvatanga kuitika. Ndakatodzitaura nyaya dzese idzodzidzi, asi ndiri kutoshamiswa nekuti varidzi venyaya dzacho vari kuramba vachitoenderera kumberi kuratidza kuti vane vanhu vavainavo. Plus vamwe vanhu vamuchange muinawo imimi vanhu vanenge vari veZANU-PF, vamunenge matumirwa imimi kuti mufome magroups ekuti muzoona kunge makawanda stereke. Handiti kana mukaona muine vamwe vamunenge muinawo, ibvai maziva kuti aiwa vanhu vakatotengwa. Handitika pane chikonzero chazviri kuitirwa kuti pafomwe imwe revolution. Handitika inenge itoriwo nestructure ichazokwanisa kusponswa revolution iyoyo yana Gambakwe nevanoisponsor vakuru wavo nevarungu wavo, and revolution iyoyo ichaita kunge ine chimiro chaizvo chaizvo kupfuura revolution yechokwadi. Revolution iyoyo iripo nekuda kudestroya chete Keza revolution, nekuti zvese zvakanga zvichiitwa nana Gambakwe all the way along takanga tichizviramba kusvikira vatozoona kuti zviri nani vasiyane nemazita acho iwayo, vasiyane nekutaura nezvegeza revolution, vatange kutaura kuti pane zvimwe zvinhu zvavaroda kuti vatange kuita, mamwe movements avaroda kuti vaite. Strategy yavo iyoyo. Saka handizivi kuti muri wise here vana veZimbabwe zvekusvikira pakuseenzeswa zvakadaro. Handizivi kuti muri wise here imi mobva mashandiswa zvakadaro, then you call yourselves kuti we are wise. Amen, zvinenge zviri kwamuri. Handifungi kuti muri dhambu zvakapusa kudaro zvekusvikira palevel rekushandiswa pachena. Saka imimi kana muchiziva kuti muda kuti nyika isunungurwe, haizi nyaya yemadhirama, haizi nyaya yemaparties. Don't mistake revolution to a political opposition party. Revolution haisi political opposition party. Revolution vana veZimbabwe. Ndakataura ndikati masoja, mapurisa, manesi, maticha. Ndo revolution iyoyo nemima citizens, nema doctors, nema lecturers. Revolution kureva kuti vanhu vese vemunyika yeZimbabwe vasina mazita nemitupo yavanounza kana vatungamiriri wavanounza vakasiyana siyana vane mazita kubva mumaparties. Handiti mazvinzwa kureva kuti imimi vana veZimbabwe ndimi waridzi werevolution, ndimi waridzi werevolution. Saka muripo nekumirira revolution yenyu kuti isaitiswe zvinhu zvisina basa, isatenwe into a drama. Handitika. Saka the choice is yours vana veZimbabwe, the choice is yours. Nekuti mamiriro akaita nyika muri kungoaona. KuGlenview kwakatsva, vaya kutofunga kutovaka zvimastructure zvavo. Nhamo dzese dziri kusangana nevana veZimbabwe tiri kugara tichizitaura panapa hatingadzipedzi,
ende munozviziva. Hapana zvinyowani zvatichataura panapa apa kunze kungoti vanhu vatore mureza werevolution vachimhanya nawo kusvikira tasvika padestination yedu isusu. Ndo zviri ngodiwa izvi, maita basa.